Tenzindi tungamire mukati mezviedzo mananda ndibata ndiwige ndimwi mutungamiri tenzindi tungamire semwana onyaradzwa wakachena mundikomborerei kuti moyo wangu ucha kukudza nguva dzese ndidzidzise nyikukuda kuziva zvakanaka chikariro chembiri chinondipa kufara ndauya kune mitenzi munozondibatsira ndinosimbira kunemi mundisvitse kumusha Jesu wakanditsvakisa ndanga ndiri mufambi mudambudzo wandibvisa ngeropa rake iri ndakashira mutsa wenyu ndinomuitirei ndipei kunaka kwenyu ndosungirwa kunemwi nguva dzese ndarasika kubva munzira yenyu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu ndiri pano hangu Baba batisa moyo wangu. Tinoda kutenda Mwari panguva ino nemukana wavatipa wekunzwa shoko ravo panguva dzakafanana naidzodzi. Mwari vachitibatsira pazuva ranhasi. Tinoda kutaura imwe pfungwa yakajairika kubva mukati mebhaibheri, shoko raMwari. Nyaya yatoda kutaura nezvayo pazuva ranhasi inyaya yakajairwa nevazhinji
vamwe vakaimba rwiyo, vamwe vakaparidza pamusoro payo, vamwe vakaekta madhirama pamusoro payo. Inoimbwa nevakawanda nemavhezhini akasiyana siyana. Asi Mwari vachitibatsira nhasi, ndo patinoda kuti titaure tiri ipapo. Mwari vachitibatsira, ngatiwane nguva yekunamata panguva ino. Mwari Baba vari kumusoro kudenga, tinokutendai nemukana wamatipa wekuteerera shoko renyu. Vhuraiwo nzeve dzedu, zvikuru sei nzeve dzemwoyo, dzigonzwa zvamunoreva kwatiri. Mweya wenyu mutsvene dai ungavewo chadururwa pamusoro pedu, ugotitsanangurira zvakadzika nyaya yatiri kudzidza nezvayo nhasi. Imi Mwari mugosimudzirwa, munhu agodzikisirwa. Kana muchinge masimudzirwa, mukwevere vazhinji kwamuri, nokuti tanamata muzita renogara nekusingaperi. Amen. Tiri pana Luke chapter 19. Inotanga iyo pavhesi ya1 ichitiyo: wakapinda Jeriko akapfuura napakati. Zvino murume waivapo wainzi Zakeyo, iye wakanga ari mukuru wavateresi uye waiva mufumi, akatsvaka kuona Jesu kuti ndiye ani, asi wakanga asingagoni nokuti wakanga akapfupika. Ipapo akamhanyira mberi akakwira mumuvonde kuti amuone, nokuti wakanga opfuura napo. Zvino Jesu akati achisvikapo, akatarira kumusoro akati kwaari, Zakeyo, kurumidza uburuke, nokuti nhasi ndinofanira kugara mumba mako. Iye akakurumidza kuburuka akamugamuchira nomufaro. Vose vakazviona vakang'un'una vachiti, wapinda kundogara nomurume uri mutadzi. Ipapo Zakeyo akamira akati kuna She, tarirai Ishe, ndinopa varombo hafu yepfuma yangu, uye kana ndatorera mumwe chinhu chake nokunyengera, ndinomudzosera zvava zvina. Ipapo Jesu akati kwaari, nhasi ruponeso rwasvika paimba ino, nekuti naiyevo mwanakomana waAbhurahama. Nokuti mwanakomana womunhu wakauya kuzotsvaka nokuponesa chakarashika. Dai Mwari vangakomborere kuverengwa kweshoko ravo. Bhaibheri, shoko raMwari riri kutitaurira nepamusoro pemurume wakanga achinzi Zakeyo. Kuri kunzi rimwe zuva Jesu wakapinda munzvimbo kana kuti muguta reJeriko, ndokubva apfuura nepakati peguta. Mukati meguta iri makanga muchigara mumwe murume wakanga achinzi Zakeyo. Bhaibheri riri kuti Zakeyo wakanga ari mukuru wavateresi. Teererai munzwe zvatiri kuda kuti tinzwisisane panapa. Zakeyo akanga asiri muteresi, asi wakanga ari mukuru wavateresi. Zvinoreva izvo kuti vateresi vose pamazuva aya vakanga vachiuya vachipa ripoti yemafambiro avo kuna Zakeyo. Zvakare Zakeyo ndiye akanga achipa maorders evateresi, achivaudza zvokuita zvavanofanira kuita every day pabasa ravo. Saka Zakeyo nokuda kwebasa rake wakanga ari munhu mukuru, wakanga achizikanwa, akanga achirespektwa, akanga achipiwa nzvimbo mukati mecommunity maakanga achigara. Varume vakaita sana Zakeyo vaiti kana vachiuya kumitambo vakanga vasingagari kupovhu, vaipiwa zvigaro zvepamberi zvaigariwa nemadignitaries, vaigara mumatende aigariwa navakuru nokuda kwemabasa avo. Zvakare nzvimbo yakanga ichigagwa naZakeyo yeJeriko yakanga isingori nzvimbo yaingova komboni nje, asi yakanga iri nzvimbo yakanga ichigara vanhu vakanga vane mari dzavo. Jeriko yakanga iri nzvimbo yakanga ine makomo. Saka zvainetsa kuti munhu agone kunovaka muJeriko kana akanga asina mari. Nemhaka yei?
zvaitotsvaka munhu waigona kugredha gomo nokugona kugadzira nzira mukati megomo nekugona kunovaka imba yake pamusoro pegomo kuti agone kuigara. Mukati meJeriko vanhu vakanga vachigaramo vakanga vachiita mind their own business. Zvaitonetsa muJeriko kuti munhu akumbire upfu kana munyu iwe uchigara muJeriko, nokuti vanhu vaigara muJeriko vakanga vari vanhu vakanga vane zvinhu zvaivakwanira. Dai akanga ari mazuva ano atiri kurama, Jeriko yakanga isina makombi kana zvimota zvaipaireta zvichiendako. Vanhu vaigara muJeriko vaiafoda kuva nemota dzavo dzaivatranspota kuenda kudzimba dzavo nekuenda kwavakanga vachida kuenda. Waigona kugara muJeriko usingatozivi kuti pamuneighbor wako aunogarisana naye munhu akaita sei, nokuti muJeriko munhu waingogara mukati memba yako usinei nezvinoitwa neumwe. muJeriko ndimo muya mekuti waiti kana uchitosvika waigona kungopedzegwa nemusecurity panze kungokubvunza koga kuti tingakubatsirei nei. Wototsanangura nyaya yako, musecurity ofona otaura kuti panapa tina vanhingi konzi nozvo vari kuda zvisati zvaita vaudzei vadzokere. Wotodzokera usina kuona munhu awakanga uchida kuona. Ndo yakanga iri setup yemuJeriko. Saka Zakeyo waiafoda kugara muJeriko because of his status. So kana tichitaura nezvemurume anonzi Zakeyo, tinofanirwa kunzwisisa kuti Zakeyo was not just a mere man, but akanga ari murume wakanga akapfuma, uye akanga ari murume wakanga ari mukuru wairespectwa mukati mecommunity. Bhaibheri rinobva ratiro zvino zuva iri Jesu paakapinda mukati meJeriko, paakapfuura nepakati peJeriko, Jesu akanga nevanhu vazhinji zhinji vakanga vachimutevera vachiita ruzha. Vanhu ava vakanga vakasiyana siyana uye vakanga vane maneeds akasiyana siyana. Zvavaida kuna Jesu zvakanga zvakasiyana siyana. Saka vanhu ava vakanga vabva naJesu kwaakanga achibva vakapinda naye mukati meJeriko vachitevera Jesu. Saka Bhaibheri rinoti Jesu paanopinda paJeriko, Zakeyo wakanzwa ruzha rwevanhu vakanga vachitevera Jesu. Zakeyo ndobva zvamushamisa kuti ko ndianiko wapinda muJeriko akaita kuti vanhu vaite noise. Terera unzo zvatambotaurirana paya muJeriko makanga muchinetsa kuti upinde utevegwe nevanhu, nemhaka yekuti vanhu vemuJeriko vakanga vanazvo zvose zvavaida. Zvakanga zvisingaiti kuti ufambe muJeriko uchidaidzira kutengesa madomasi kana mabhanana kana mazai, nekuti vanhu vemuJeriko vaitouya nezvinhu zvavo zvakakwana mukati memisha yavo. Saka on this day Zakeyo zviri kumunetsa kuti ndianiko wapinda muJeriko akakonzeresa ruzha. Sabhaibheri rinoti nezuva iri Zakeyo wakatsvaka kuona Jesu kuti ndiye ani. Teremunzwe vanhu vaMwari, Zakeyo akanga asinei nekutaura naJesu. Zakeyo chaaingoda chete kungoona kuti ndiani. Kana achinge aona obva atopedza nyaya yake ogutsikana otobva aenda. The reason why yakanga iri yekuti Zakeyo aida kuzoti panotaurwa nyaya nevanhu kuti pane murume akapinda akanga akadai, Zakeyo waizotsanangura kuti haiwa, murume ndakamuona uyu, musataure nhema, ndakamuona zvaakanga akapfeka, ndakamuona zvaakanga ari, hapana kana chaishamisira paari. Saka Zakeyo wakatanga kutsvaka kuti aone kuti Jesu ndiani. Bhaibheri rinobva rati Zakeyo wakanga asingagoni kuona Jesu nokuda kwechimiro chake chekuti akanga akapfupika. Saka kupfupika kwake
kwakanga kwakamuvharidzira kuti atadze kuona Jesu nekuda kwevanhu vazhinji vakanga vakakomberedza Jesu. Zvakanga zvisingaiti kuti iye adongorere aone. Ndo challenge akanga ina Zakeo. Kupfupika kwake ndo kwakamutadzisa kuti angomira adongorere aone. Vhesi ya 4 inoti saka Zakeo wakatsvaka strategy ingamubatsire kuona kuti ndiani. Zakeo akaita sei? Bhaibheri rinoti wakamanyira mberi. Teererai munzwa. Chinhu chakatanga kushamisa vanhu vakanga vachitevera Jesu nevanhu vakanga vari mukati meJeriko. Chinhu chakatanga kuvashamisa ndechekuti munhu mukuru, kwete mukuru pamakore chete, but mukuru pastatus yake, mukuru paposition yake mucommunity nekubasa, akaonekwa achimanya achidarika vanhu vose. Bhaibheri rinoti wakamanya mberi kwevanhu. Chaimumanyisa chii Zakeo? Kuda kuona. Aida kungoona chete obvadzokera. Saka vakomana vakanga vachishanda naZakeo vakashamisika kuona bosi, kuona shefu vachimanya kudarika vanhu vachienda mberi. Vakomana vebasa magarden boy nevasikana vebasa mahouse girl vakashamisika kuona shefu vachimanya kupfuura vanhu vose vachienda kumberi kwevanhu. Chinhu chakazonyanyisa kuvashamisa kuona munhu mukuru akafanana naZakeo achienda achinokwira mumuti. Bhaibheri rinotiro Zakeo akasvika ndokumanya, ndokubva akwira mukati memuti, ndokugara mumuti, ndokudongorera kuona Jesu. Vanhu vakashamisika kuona murume mukuru achikwira mumuti achida kuona munhu akanga achipfuura. Teerera unzwe munhu waMwari. Bhaibheri rinotiro pavhesi 5. Zvino Jesu wakati achisvikapo akatarira kumusoro akati kwaari, Zakeo, kurumidza uburuke, nokuti nhasi ndinofanira kugara mumba mako. Chinhu chakashamisa Zakeo ndechekuti iye Zakeo akanga asingazivi Jesu, akanga achitotsvakawo kungoona kuti ndiani, but Jesu akanga achiziva Zakeo, kwete kungomuziva chete, waitomuziva nezita rake, to an extent yekuti Jesu anodaidzira Zakeo mukati memuti nezita, oti Zakeo buruka mumuti. Teerera unzwe munhu waMwari. Zvinogona kuita kuti iwe hausati wambonamata, zvinogona kuita kuti hauzivi Jesu, but teerera unzwe munhu waMwari. Chero usingamuzivi, iye anokuziva. Anoziva zita rako, anoziva mai vako, anoziva baba vako, anoziva basa rako, anoziva zvaunoda. Jesu anotiziva namazita edu. Jesu anoziva kwatakaberekebwa. Jesu anoziva zvatinoda kuita. Jesu anoziva umwe neumwe nezita rake. Kunyange usingamuzivi, kunyange usingamuteveri, asi Jesu anokuziva. Zakeo ari mukati memuti achitotsvaka kuona Jesu, asi Jesu anodana Zakeo nezita, oti Zakeo, kurumidza kuburuka. Zakeo, kurumidza kuburuka. Nhasi chaiye ndinofanira kundogara newe mumba mako. Teerera unzwe munhu waMwari. Chinhu chinondinetsa ndechekuti Jesu paari kuburutsa Zakeo mukati memuti, ari kuti kuna Zakeo, ndinofanira kundogara newe mumba mako. But chiri special pana Zakeo. Ndinorangarira rimwe zuva Jesu achibuda mukati meJeriko. Bhaibheri rinoti Jesu wakasangana nemurume ainzi Bhatimio. Bhatimio akadanidzira akati, mwanakomana waDhavhidhi, ndinzwirei ngoni. Vanhu vakazama kumunyaradza, akaramba achidanidzira. Jesu akamudana, vanhu vakamuti, tsunga mwoyo unokudana. Bhatimio akaenda kuna Jesu.
Jesu akamubvunza, unoda ndikuitirei? Akati, ndinoda kuona. Bhatimeo akasvinudzwa meso akaona. Asi Jesu haana kuti kuna Bhatimeo, hande kumba kwako. Wakasangana naBhatimeo mukati merodhi, akarapa Bhatimeo mukati merodhi, akarega Bhatimeo akaenda oga. Ndorangarira Jesu achisangana nemudzimai wakanga ane chigwere chekubuda ropa for 12 years. Bhaibheri rinoti akanga ari mukati menzira achienda kumba kwaJairasi. Ndokubva abatwa mupendero wenguo nemukadzi akanga ane dambudziko rekubuda ropa. Bhaibheri rinoti paakabatwa anobvunza, ndiani andibata? Vadzidzi vakazama kuti vanhu vakawanda, asi akati pane wandibata zvakasiyana nevamwe. Mukadzi kunonzi paakabata mupendero wenguo yaJesu, tsime reropa rakabva rapwa. Jesu akasangana nemukadzi mukati menzira, akarapa mukadzi chigwere chake chekubuda ropa mukati menzira, akarega mukadzi akaenda kumba kwake ari oga. Haana kuti kumukadzi, ndoda kuenda newe kumba kwako. Jesu anosangana naRegioni, kunonzi wakasvika kunyika yavaGerasi, akaburuka mukati mechikepe akasvikira kumarinda, akasangana nemurume anonzi Regioni. Regioni akanga ane madhimoni. Jesu akarapa Regioni, madhimoni akaenda panguruve. Regioni arapiwa naJesu ave munhu kwaye, apfeka. Regioni akakumbira kuenda naJesu. Jesu akati, handiendi newe, enda kuhama dzako unodziratidza zvawaitirwa. Jesu haana kuenda kumba kwaRegioni, wakarega Regioni akaenda. But pana Zakeo, Jesu ari kuti, Zakeo buruka, ndiende newe kumba kwako. Why Jesu ari kuti kuna Zakeo, buruka ndiende newe kumba kwako? It is because dambudziko raZakeo rakanga risiri physical, but dambudziko raZakeo rakanga riri spiritual. Zakeo akanga ari mutano. Zakeo akanga asiri bofu saBhatimeo. Zakeo akanga asingarwari semukadzi. Zakeo akanga asina madhimoni saRegioni. But Zakeo akanga ane dambudziko rekutorera vanhu zvinhu. Zakeo akanga ane dambudziko reutsotsi. Saka Jesu anoti, Zakeo wakasiyana naBhatimeo, wakasiyana naRegioni. Iwewe uri tsotsi, dambudziko rako rinoda ndipinde newe mukati memba yako. Kana ndichinge ndapinda newe mukati memba, zvirokwazvo uchatendeuka ugohwa shoko rangu. Teerera unzwe munhu waMwari. Pazuva ranhasi ndiri kutaura newe hama inodikanwa.